Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Zvese zvandizvo chokwadi. Zvese zvachataura chokwadi. Ndikaipa chataswa nemhosva. Ndikanyepa chataswa nemhosva. Marari mbatsiro. Musore mambo mutasa. Vadare wavo. Mwese pano. Ndingati inini muchidimbu nhau yedu ndiri sapo anotungamirira Nyanombe village under Saumani. Saumani. Ndingati chichinjiko chakaitika musi wa 28. Ndakati ndikupa kunochinja mvura yangu kumunda kwangu. Manheru. Ndakuma 5. Ndakazwa mukomana akandidaidza kubva muFagosi. Ndakamira ndikateerera izwi ndobva ndachiuka, ndobva ndadzoka. Ndobva ndachimira, ndobva ndati ndiani ari kundidaidza bva ati ndini. Kwakanaka izvozvo kwakanaka. Ndikati zvikazi makwenda, ndikati ndakwenda, zvikazi achimira ipo ndikutaurire ndikutsanangure masoko angu. Ndakamira basvika ndati chiuya pagarden tisangane. Katasangana takumbana ndopakanditi sabhuku nhau ndandoda kusvika umba kwenyu nhasi manheru, asi ndatokuona muri kubva kochinja mvura yenyu, saka ndine nhau yandasangana nayo mudhuze mumunda mangu. Chii chawasangana nacho? Zvikazi ndasangana nembiya yanga iri mubako, yakanyorwa mazita aya anga ari mairi. Saka mumazita umu munewo renyu imimi sabhuku, mune nejira dzvuku ririmo mukati macho nerasha ririmo mukati macho. Saka inini zvakandibata bva ndati alright, ngatichende toona. Vatasvika vataona zvanga zviri papi, zvazviri apo, asi ndakazozvibvisa ndikaisa apo, ndazozvibvisa ndikaisa apo. Pane karwizi karipo, saka iye akazviona kumhiri kwerwizi kubaba, vaaisa upu kumhiri kwerwizi. Ndikati zvakanaka. Saka iwe mai zvatakuchiita ndezvekuti iwe chitaurira vana baba wako wataurira zvikazi wandataurira pamba papa pasina vanhu vakuru, asi ndakwanisa kutaurira ndimukoma. Ndikati zvakanaka, sinzi kwadoka kudai takuchiti iwe mangwana makuseni ngatichionesane nana baba wako pamwe chete. Ndichachitaurirawo mwana wakuru wemunharaunda. Chokwadi takamuka makuseni tikazotorawo wevanhu vakuru, tikasvikapo tikangoona zvatakaona zvazvingoripo. Taonesana mumbiyawo mamakanyonzi matanzi gumbi, vamanyohonzi Rebecca Chakupa Soko ndo secretary wevillage yedu. Saka zvadaro takabva taonesana, avo vakuru vakaona vakati hai sabhuku tazviona, asi zvatazviona isusu hatisina simba nazvo, nekuti dai angatori umwe munhu ari pasi penyu tachiti akuchitotangira kwamuri. Saka mutori imimi sabhuku wacho, takuchitoti imimi ndimi makuchiziva zviri kuita. Ndakati zvakanaka, ndazvizwa. Ndakabva ndafonera Changamire Saumani vakati zvakanaka, ndazvizwa. Saka chiita kuti vanhu vakakomberedza nharaunda iyoyo uye nawo mangwana. Ndakati zvakanaka, takazodaidzana vanhu venharaunda ndikavataurira, tikaenda kwaIshe. Tasvika kwaIshe, vanhu ivo wese vakabvunzwa vakaramba. Ishe akazomboedza mboti imimi mese muri panapa munozviziva here kuti zvamakaita apa imhosva, mese muri kuramba munozviziva here kuti ndokubhadharisai mbudzi mukapera kuramba. Vanhu vakati isusu Changamire zvembudzi mukatibhadharisai asi hatizvizivi. Changamire vakazoti alright, zvatakuchita ndezvekuti ndakuchiti umwe naumwe ngabhadhare huku yake. Muri udei? Zvikazi isusu tibhadharise yedu huku. Wachiti ngowirirana. Wasati wawirirana ba wakanga waripo wakabva wati no, isusu zvatakuchita Changamire takukumbirai kuti tidzoke kuvillage. Tasvika pavillage tochimbonyora, tikanga tasvika pavillage tochimbonyora tumatsamba twedu tichishandisa kabhox kedu kesuggestion box. Sure, takadzoka kuvillage tobva taita saizvozvo. Namba zhinji, pane mapepa akabuda ari spoiled, pane mapepa akati one day akabuda kuti muFagosi nekuti last born muFagosi. Saka naizvozvo tadzoka tadaro
takabva tafonera futi ishe mhuri yekwamfakosi ndiyo iri kususpectwa nevillage saka todii since makati muri kuti tiuye Saturday ishe wakati imimi zvatava kuchiita iwe sabhuku chiwataurira kuti wekwamfakosi wacho ngawachiuye musi ngawachiuye ndavanyorera masamoni ngawachigarawo saka inini ndakazotaurira wekwamfakosi ndakazodaidza wekwamfakosi tichiuya ndikutaurira kuna ishe wakazouya mushure monga tabva kumeeting ndafonera ishe manhero acho ndopa wakabva uyamba kwangu wakauya semhuri wakati sabhuku isusu taita sei tauya ndikati inini zvandataurwa naishe ishe vari kuti imimi wana mfakosi chigara yenyu kumba kwenyu magara yenyu kumba kwenyu makumirira masamoni muchizouya takamboedza kumbokurukura nenhau yacho tichida kumboedza kumboti kana zvaitika kudidi tinorege vanhu kana muino zvamuri kufunga pandiri nepana sekretary munhu unouya uchiita se tichikumbirana ruregerero chichi auzopedza paya mufakosi last born ndobva azoti sure sabhuku very sorry ndii ndakanyora mbiya iyi saka zvandiri ndakanyora mbiya iyi ndakuti mundiregerere ndakamubvunza chinangwa chako choezvinyorera mumbiya umu wainyorerei iye akandibuditsira akandipa mashoko anoti ini ndakanyora mashoko aya mumbiya nekuti kubva kumashure pataita zvemaelection paya maingoramba muchingondibvunza tabva kumameeting nemapepa aya etainyora epfungudza aya makambondibvunza nezvawo saka ndakanyora mbiya iyi ndiri kukumbira kuti pandakaenda kune munhu anobatsira ndakati tikumbire runyararo timi musasandibvunze nezvazvo ndandokumbira kuti tigarisane zvakanaka tiwirirane zvakanaka ndati zvakanaka samfakosi asi imimi jira dzvuku rinorewei tsito inorewei akatadza kundianza akati ndo zvandandiri ndokumbira chete ndikati zvakanaka ngatichiende kuna Changamire tasvika kuna Changamire ndichivataurira ishe ndo masoko apo muri mufakosi last born ndiye akazobvuma ega kuti akazoyamba kwangu nemhuri yake akabvuma kuti shuwa ndii ndakazviita saka ishe vakati handazvizwa inini kesi ndakutanga ndafonera mambo nekuti patakatobva kumusangano patakabva kumusangano mambo anga arutozvitaura nezvenyaya dzembiya nevanhu vari kunamatira makomo saka iyi kesi ndakutotanga ndaitsvitsa kuna mambo saka ishe wakabva wandotsvitsa kuna mambo tindoripo wakatsvitsa kuna sekretari wamambo vachiti wakamboti torei nguva wabva wazoti gare wazoti mambo vari kuti kesi iyoyo ngaiuye kuno kumusi wa7 asi chikurudzirai kuti mbiya yacho nezvakanyorwa zvacho nembiya yacho ngaiuye kuno musi wa7 ndo saka tauya pamberi pedare fakosi last born wakanyora mbiya nyaya yakwembiya pamusoro mambo inini chakaita kuti ndinyore mbiya ndichikumbira kuti vanhu vavetunesana sabhuku inyaya yepolitics nekuti pese politics dzenyu dzekunetsa papi mapolitics nyaya dzavainetsa pangechekuti pese pandaibva kumeeting yeZANU-PF paward level waindotumira ndikarara zuva renhasi mangwana nditumira munhu zvikei tichisvika zveshuwa ipe ndibvunza kuti inini handivharire inini masekitari angu ndikati chiko kazi inini murifamba kuchitengesa kuti inini saka ndiuye kutisa ini mashoko yo handina mashoko akadaro inini handiti zvekuti zvekunongedzana munhu kuti iwe chakati nyaya yangu inini iri panyaya yembiya kuti izvozvo hazvindambokupi simba rekunyora mbiya uchinyora zita remunhu zita seizvi zvekuti nekuti iyo ndepati yakati iyo ndepati yakati ipapo ndinoti zvaishuwa handiziva kuti chashandipinda kudaro chii nekuti ndokofunga mbiya iyo wanga watokuimbidza mbiya yacho ndakandoziva ndiri kubatsira muna mato ekuti iripi mbiya yacho ipapo ngabate mbiya yake handii ndakazoitora ndakazoiti ichengete mbiya yake tori
kusvitsa mashoko ekuti nditotengesa sabhuku. Pane munhu ari kufamba neuzere ari kudini ari kutaura zita rekudini kushaisa saka munhu ura kuendera mapostori kuendera politics irovauri ura kuenda kotenga mbiya kuda kukwindimira munhu politics ari kukanzura Amsure changamire. Ndio secretary for production. Taturi nawo yena ndiri kuzvinza ini changa. Inawo ye pfumbudza. Pfumbudza. The young men wakadaro zvekuti kakutaura nakataita kacho kuti titiwo zvakanaka zvinotambota ndinoona nga zvakandifambira nokuti kutaura nokuti taudzana kuya ndinozomira tambotamudzana mazita akanyorwa mumbiya mukati membiya erenga mazita erenga matanzi gumbi neka chakupa so kumivakatiya vitira dai mbiya macho akanyorwa zii matanzi gumbi neka chakupa so akarurira kai kuti bheka wacho ndeupi bheka uno chikudya chipi politics uwo muri sekretary wasabu ndo zvakupinza ndakawengedwa ndakamubvunza kuti mhosva yangu newe aiwa no it's okay right shamwari inyaya idzi pese panoshanda jira dzuku hapana kumira zvakanaka pakashata jira dzuku unokwanisa kuuraya munhu sekuseka iwe usingazvizivi kuti kwandikuita sei ende wakaona masungiriro wanga wakariita ka wanga wakavhura kusunga mwoyo wemunhu kuti shwe kusunga upenyu wemunhu ndaida kutobvunzawo ndizive kuti yakasungwa rini nekuti baba wangu wakashaya musi wa6 June havana kurwara zvakanaka saka ndinoziva kuti yakasungwa rini jira dzuku iri baba wangu wakashaya musi wa6 June havana kumborwara murume waRebecca chakupa ngatisa zviro inenge yaimwe nyaya yamunofanira kuzonotsvaga mega isu apa dambodzira nemazita ari muchii tikabuda mumbiya maa taakutsvaga zvisinei nesu saka shamwari iyoyo uri kuti iyoyo nenyaya yako inondiditi panyaya yangu iyi ndinayo changondifadza musheni chekuti wakadii wakabvuma nyaya yako nazvo icho wakomana ndii ndakatosota izvozvo haiwa seplus saka uri kuti nezvawakaitira vanhu hainingototi ndikukumbira varedzere pamhurekwa machanzi nemushaisha kunyorawo mazita mumbiya handizive kuti imhepo rudzi yakanga imunopinda chechi ndopinda ziva pamwari unoshandiswa mbiya aivanga ndinobatsirwa ndinooshandiswa kuti asi vandobatsirwa imi misapo mamunotine zita renyu mambo mati anonyatsoka datine zita renyu ranga rakarogwa muri kuti
inini changamire ndiri kuti zvaari kutaura zvepolitics handisi kugutsikana nazvo kana nekuti jira dzvuku rinoreva rufu. Nduri uri kuti wakafunga kuti unoda kuti kuitirei? Inini mambo pane zvaandiitira murume uyu handitozivi kuti mhuri yangu kana kuti upenyu hwangu uchadidini. Saka inini Changamire pane upenyu hwangu hwaparara. Changamire unofanira ndiripo mombe nekuti upenyu hwangu handitozivi kuti zvaakagadzira zvacho ndiyo purpose yacho kana kuti zvichadidi. Inini pamusoro Changamire, inini funga kuti kundinyora kwaakaita mumbiya unofanira kundipa mombe ende aibva ataura kwaakaenda kumbiya kwacho koiswa mbiya yacho. Because chananofunga kapa mbiya ishamwari. Mbiya izvo waita izvo hazvina kupera. Because mbiya ida kuombonowa. Saka unofanira kudzoka kune munhu akakupa mbiya akaisa muteuro kuti aombonore chii? Muteuro wake. Muteuro unoda kuombonorwa because muteuro kana usina kuombonorwa munokwanisa kunga makaona mbiya nechii mazvitora asi hamuna kutora munamato. Chiri kuda kuda kuti mupostori akakupa izvi bamba aende kunorivhesa munamato wake. Wobva apwanya chinhu ichi, iye ndiye anopwanya. Because pamwe chikwacho bambo munoziva here kuti chinhu ichi kaichi musakachibata zvakanaka chikapwanyika upenyu hwemunhu wako waenda. Kupwanyika kwembiya iyo rufu rwemunhu. Munozviziva here? Musandobate baturo bambo. Pfekai majini enyu nemaleza zvakanaka bambo zvisinei. Tsvagai mari yenyu matsvakire yamuri kuita. Musikara muri kuzvinetsa kusikara muri kuita tsvaga mbiya dzei. Dzinokutengera nenza chake terezvo. Ifunga diki mambo wangu. Itai mabhanana bambo wamwari bhizi kuita mabhanana. Muri bhizi kufamba kuti right. Pfumbudza. Mumbiya. Unopangana president akazova pano kuti apfumbudza mumbiya. Unoti president. Kushaisha mambo wangu. Kuzva kuti president wazwa nhasi wamunangako. Tautaura kuti president pfumbudza yakanaka yapedza mumbiya. Anoti haiwa musadaro bakati. Musajairire maprofita, musajairire mapostori, musajairire ng'anga ba. Learn to live a very normal life. Simple life. No matombo, no mafuta. Zvino kana mauta akadai kuza dauta andionewo kupfumbudza. Handiti. Ko kuzodai chachiri chigaro cha DCC chairman. Unoona munhu. Changamire ndiri papo inini ndikutoutaura unouraya munhu iyo. Chiri chigaro chakakura cha DCC chairman. Uri kutochidawo iwewe. Unopedza nyika kana chakanzera. Unopedza nyika. Aiwa. Iwo ndo anonyora zvepfumbudza zvacho. Saka inini pandaitowabvunza waita madouble dipping. Ndo pandaiwabvunza secretary for production. Inda muri kudai so. Asi mimi osabhuya. Mambo. Mukati mimi wanga uri kuita double dipping. Wanani? Iwona secretary for production. Ndoita triangle yepfumbudza. Sabhuku uripo. Mutumeni aripo. Iwo waitibuditsa. Waitibuditsa ndinozoedza kutsanangudza mabuditsiro awaitiita. Wanga uri kubuditsirwei? Ndinozoedza kutsanangudza mabuditsiro etaitwa. Pamba muri. Ndinoedza kutsanangudza. Manga muri kubuditsirwei? Usoya kondomangara tumwe tunga. Ndoda zvinhu zvekuti because kana muri you were supposed to be a team. Handiti? But iwe uruti wamwari kuita zvauri uri kusiya. Uri kuita double dipping. Iwe uripi? Iwe ndiwe foromani wacho. Iwe waita zvinhu ndandoda kuedza kutsanangudza. Wanani? Iwona secretary for production. Mwake ani? Wanoti ndiye chairman. Wanoti. Asi wa chairman wakwereza. Rasait. Noitoke nyaya yenyu ndaizwa. Ndichataura naishe Saumari. Topedzerana. Asi nyaya yenyu ndadini? Ndaizwa. Iwewo secretary for production.
semunhu anochengeta mombe nembudzi nei zvese. Mombe azoti kurei because wadini hako ramba chiita kuti mbudzi mbiri apo vatenda ndawa. Tinotenda mambo. Musazozviite kuti mambo chigaro achipi hachiswi kumbiya ba. Chigaro chinoseenzerwa bambo. You have to work for it. Haumbo achindouine mbiya. Saka mbiya yenyu chivamaenda nayo kumba hamiri kuti muchaita sei nayo. Asi musati maenda muprofita wacho akakupai mbiya uri. Ayo mutsvagei, munoziva kwamunoonana. Mutsvagei kana mamuona enda kuti muende nevanhu vairi ava. Mohamba mutaura shamwari mbiya wakandipa ndakabatwa. Saka ndauti uite sei? Uombonore chiro ichi. Kasungire kaakaita jira anofanira kuritsunura iye. Because iwe watsunura hako. Asi pamweya hapana chawatsunura. Ndauti vanhu vavasunungurwa. Saka dzokai nayo nhasi chingani Saturday. Habai chitatu munofanira kunga matoita zvamaita. Ngo tikagarisa munhu vanhu vanopera kufa. Vanhu vanopera kufa. Jira dzvuku handimboridi. Munyaya dzeupenyu jira dzvuku kwaona pese pane jira dzvuku hapana kumira zvakanaka. Because ndosaka kuona jira dzvuku riri pana pe. Kutonga iwewe unoziva kuti une mweya wakashata saka ndofanira kuenda jira dzvuku kuti tisangane pana. Rakati dzvuku yakati kure. Tiziwe kwakaenda kunganga kwacho imi muchibva panapa ishe Sahumani naSabhuku nemi uyu achakulidha ishe Sahumani ndiye ari in charge of this thing. Ndiye achati iwe shamwari wochilidha ishe Sahumani nevanhu ava moenda kune mutaura zvinotaura wocheni kana iri kupwanywa yopwanywa makatarisa imi kuti izikane kuti yaidini because musati arumba kuma iyo zvasi kufamba so wofamba hako mupostori kufamba hako rudzi uye mupostori wembiya usatsurwe pambiya nerasha racho richengetedzai mari dzatashandisawo dzedare achadzosa sawangodorora kunosawabrombo vairakwera kufondo vairora kuno vakambozombo kwamambo kunonarwa here vakambozwe kumba kwamambo kumba kwamambo hakupiwi kana sadza iwo ndonofanira kuti yakopa mambo sadza kumba kwamambo hakubikirwi munhu hamuzizivi here changamire ndazvizwa hangu asi kunyorwa kunoitwa kumbudza unhu wenyu ndiri kuona kwauri buya procedure yekunyorwa kwepfumbu inaSabhuku iriko endai motedzere chii iyoyo panapa darino haripo chinji procedure yepfumbu hatichinji because pfumbudza iribva kuna president ndiye anoseta mitemo yekuti vanhu vachapiwa sei saka ikoko kwana Mnangagwa uko ndo zvatinotedzera zvavanotaura izvo. Inini handimbotauri zvepfumbudza handipodi ndinotosungwa. Handizve pano. Yes. Saka imi endai moite zvataura iwe shamwa tsvagira vanhu mari yebhasi. Ndiwo nawo. Asika izwai mbuya. Izwai ba mbuya. Hamudaidzi vanhu kuti halali topiwe mari mberi. Panapa tinombotonga nyaya yekuti tinopiwa mari dzebhazi. Mauya kunyaya tatonga nyaya yapera. Zvichaitika kupi? Kumashure. Kana mari yenyu ida kuzodzoka ichadii? Not nhasi. Ndo vanoti nhasi ndapabhuruwa ndapakupita tipe mari. Mauti ndayane fish and chips ndapa ndafa ndazoya ribs pastiers. Saka ndiwa mari yangu tidzoke. Ida kudzozwa ndiani? Kubva panapa kuenda kumba moite dare rekumba rekuti mari chadzoswa sei handizvo iwewo wodzosa mari dzechi chatisi kudai nyaya yekuti now izvozvi apana zvanhu vakakosha ndoma wamwe wese masapota
is your own risk. Woti game raabhandonwa murufaro stadium moenda kuna chairman enhare muzvinofaniye mari dzedu ndiyo atora mari vanobhadharwa dzavo vamwe vese indoda yazibone. Alright, dai mamuri mabatwa nenyaya mamunamupa mari mese mamunapa mari dzebhaziri dai muri mumabatwa nenyaya mese imimi mamunamupa mari dzebhaziri pindura izvo kazi yacho inoda mawitness yembiya yemunhu wabvuma inoda mawitness. munhu akaona mbiya i1 iwo uchidaidza kuti hama wenda mubata uyai saka uchipinzi vanhu vese vashamwari nowawenga wakawanda vanhu vese vava kudiba andovanhukwauba waya kowitnessa your downfall tiendai baya tigara pasi endai kumba muzimuswani muzimuswani ndinokumbira kuti ndimbotsvaga budzi asi handipa 2 months apa ndinoguma 2 months akawanda 7 October mbudzi yofanana nobva tonitara kuti wabhadhara kana asati abhadhara taakuichinja nyaya yembiya kuti wangoda kuuraya vanhu bhadhara because your intention chayo yembiya nejira tsvuku hausati wataura endei azvita mambo right Discuss TV.